Sandy? Yeah, kuri kupisa sure. Yeah, it's a much more one. So, what is that? Inangu nonzi tinabon. I see in short one on the T-bone. Kabunyara got your boy. We're going to have you and it. I'm at dinner. I wish. You wish? Wangu wana dzimba zvitarisisa shamari idzodzo iwe upstairs yakaita kupendwa zvakanakisisa wangu obva watoti I wish iwe unofunga kuti ruzevhere kuti ukafunga kuti ndafunga kuvaka obva watoti bha imba yakadai wangu nemafanisi viwe kupisa akurupisa. I really wish I could see what you're talking about. I am blind. But no zachi disability wangu ka panapa inopinda. We can start something out of nothing. Remember wanga, starting from zero we'll have nothing to lose. Nothing to lose is out. All the binyama about disability. Nothing can stop us from there. Ngaone mafanis zvakaoma sure angada bofu so seni ndiani ndiripo ndatosvika wani utori baby nyama udawo so inga wandagara newo panapa waizi unoziva disability ka panapa inotombopinda kana tafunga zvokuti toda kuita something ka tiri two can make something out of this waizi ndagara wangu newo utori baby nyama so don't worry about disability. You can make something out of this waizi nosiwa soka andina kana foni zvezvi vandiri so ende vanhu vacho vandaigara navo vakabva vandidzinga because vakati condition yangu hatingagari nemunhu asingaoni. Saka if you can help me unenge wandibatsira please. Unoziva I can help you. I will definitely talk to my parents. We just have to come up with a plan yekuti right, I will introduce you as my girlfriend. I mean, if you cool with it, if I introduce you as my girlfriend to them, I know they love me so much, so they're definitely gonna let me stay with you. They're definitely gonna let you inside the house, you know what I mean? So that way, it's a 50-50. We're cool, you're good, I'm good. Don't worry about your condition, man. My parents are on point. I know them. I know my mom, I know my dad. Can I feel your face? Yeah, I don't see why not. Can definitely feel my face. You are very handsome. Come on, don't do that to me now. You're the beautiful one. You're very beautiful one. Sure, I am very handsome. Thank you very much. I know, I'm better than you. I need to just say she kawaii. Kasu uneshuwa here kuti vanovhuma zvakadai. Obviously vanovhuma. I know my parents. Utara neni. Don't worry about them. They are definitely on point, bruh. You see, when you get there, I gotta introduce you. From introducing you, they ask me why I brought you home. I tell them you're my girlfriend, and everything will just, you see, to just flow like water under the bridge, man, you know? Don't worry, just want to explain everything. They will definitely understand. Nothing will happen to me, nothing will happen to you. We will be safe, Andega. Let's go. Zvinotoda kuti titombopota tichifamba tichiona kuti zvikufamba sei. Right. Chi? Waya zvakanaka. Chi manje? Unoona ka? Hakuna musha usina zvinhu zvinonetsa. But zvinoda kugadziriswa kazvinhu zvacho zvinonetsa. Nemasowe?
manje tikangogara pana pachi chinofamba hapana kana chinhuwani masowe mukadzi wangu tinganyeberana samurotite sei uko mune makutondidedzera nhingirini military police yese chaichaio amazuva andende musiya taifanirwa kuenda futi mukandiri kudzoka mai manje mukabuda mukaenda ndirodoro renyu ndozvandataura mai mwana ndikati kukuda ndokuda paya ndo pane nchitadza kutongokuudza hangu kuti mukadzi wangu ka izvi handizvide saka ndobva ndati oneki mukadzi wangu ndikuuya ndikudzoka rege ndimbonoona Peter kana inoona gojokoniasi shamwari yangu zvinotibetsera nei musha usingagadzirisiki zvinotibatsira nei kwezi panoda kugadziriswa zvimwe zvinhu zvinoda kugadziriswa muchifamba muvanhu muchinzwa kuti chichi kunetsa mumusha muchifamba mumaprofita wati muchivanhu ndati muvanhu chimoterera ukuona ukati hanzi handei muchivanhu sei chinotsvage muchivanhu aiwa ndakakurira muchivanhu zve imika saka unofunga kuti fembo rayara ndinorova rayara nechibuku ichichi unofunga kuti ndenchizviitirani ngomwawo ukuona marava rakuda kuzadzwa kanhai mudi wangu aiwa ndikwanire nhasi uri ratokwanerora kochii ko ndochiiko chikuya nemwana wakwe kwendinozira kupi naiwe hati aswera pano tiri tese apa asi ndozvamutuma ndomutuma uita sei ndaswera newe pano ndamutuma kuita sei ko munhu akabata chimuti zvewe akabata chimuti ka ndotozviona mwana wako zvanotitira tina aiwa zvakaoma pyo chichochi asi akuita zviya zvinoitwa nevazve vati hanzi chikarati anoezera kupi karati tinazvo moms maswera sei baba taswera konongouya nevanhu usingatauri kuti uri kuya nevaenzi tinyatsodifambira nyaya dzacho totaura relaxai moms ndara makadi zvenyu tiripo musikana uri sei tiri muri sei tiri right makasimba here varisezwa rini moms redu ranga riripo raserako esi mwanangu baba maswera zvakanaka here moms yes tina ko zvandakutuma kubva manguva imakuseni tina kuuya izvezvi dzanguvai moms mongoziva pana ndichifamba kana ndazongosanganawo nemusikana akanaka uyo ndaunza kumba anonzi vii wakunza kumba kunza kumba kuita sei taura shona inonzwisisika kauchitaunza munhu kumba unza mautiche ibofu musikana haundamunzira tsitsi ndikati saka ukutaura haoni asi ndamunzira tsitsi ndomuda nemoyo wangu tina ndokukumbira kuti mbotaura pasaidi mwana tokwanisa kutaurira pano aiwa uya kana chiko iwe chii iwe tinaka tinashi chichaunoita ichocho ndozvizvo wandiigira izvi ndozvii ina handichadi sora ndinetsana newe iwe uchasarudza zvaunoda kuva pano kana kutotana nebofu rako moenda bati chii newewo baba tinashi chii chaunoti maitina chii asi ndanga ndichionawo hapana zvaunoona iwo ndori kufurira mwana zvasabasa iwe aiwa maitina
Chii? Asi newo mwana wangu. Newo mwana wangu. Taura nemwana wako. Taura nemwana wako. Kwazi madisinyongora petwa kwamba pana pazikuwada. Handisi pawada. Panharaunda ino yese. Wasarudza iyi. Aiwa, mashura unowaita mwanangu. Mashura. Maitina. Chiko iwe. Mwana wedu. Saka tofana kuti bvuma bofu. Aiwa, ndandaona hangu zvakakodzera tingovapawo mukana. Hai, mamunhu mukuru imimi. Uri mukadziwe. Saka unoona mwoyo wekubereka. Ndo unofanira kunge unavo. Mwana uyu hanzi haana vabereki. Saka pano ndo pakuchengetwa nerera. Dai anga ari Tina. Ndati pano pakuchengetwa nerera here. Aiwa. Manje mazuva maviri tovapa mazuva maviri matatu. Imika. Mukadzi wangu. Izvo handizvo pamatakana nenyu musandise. Handizvo biswa pana Mwari. Aiwa. Mama chikwewe. Chonde mama. Baba chi. Baba kudi. Asi matani kwanza kugara. Saka ndiri kukusaidhira unofunga kuti zveshuwa pavanhu vese vaona vese nharaunda ino yese wasarudza iwe iyi. Usataure zvemwoyo iwe. Ini wakambonona ndichirora chirema ini. Mai ako havaoni. Iwe ngoti ndiri kuziva hangu zvandangobvumira dai. Saka momuzi nekuti mozi yandakaona basa saka ndandafunga hangu kuti zvinani nditore mwanasikana ndoenda kugara naye noti basa rana rokwanisa kubhadhara rendi notenga chikasa zvina ndibva hangu panapa ndotora mwana. Wati Tina? Dautora mwana. Wati? Uda kututa iwewe? Unopenga? Munhu wandiromba menini. Ndokudzokorodza. Unoda undifarisira sterekanti. Saka ndati unofunga kuti tumasendi twakuwa necho zvakuda zvonge murume mukuru pamapanapa. Woto zvinongori murume mukuru anti? Woto zvinongwa munhu mukuru Tinashe? Hakuna kwauri kuenda, uri kugara pano. Pano ndipo uri kuzogara. Hakuna kwauri kuenda, uri kuzvinzwa. Pano ndipo ndati pano ndipo pauri kuzogara Tinashe. Unofunga kuti tumari toto tuma 200 toto ndo tumari toto. Pano kana mbati momza apa. Undikwanire. Aya. Toto ndidisturb baba wangu shumba ini. Kori pano ndafunga kuti wanga wakarara. Wanga sei? Ndamuka uri sei? Wanga uchichema? Chi? Uri kuchemei? Ndawanzwa mama wako zvanga wachitaura. Handisi ndikakuudza kuti hapana munhu anondida here. Aiwa izvo hachisitombouri chokwadi ichozvo. Unoziva chi? Hapana chinhu chese chotanga chinopera. Everything that is a beginning has an ending. Zvichapera zvese zviri kuitika. Aiwa ndokutopera kwazvo zvangu. Hakuzopera ndokutotanga kwacho. Saka unozivawo pane zvimwe zvinhu zvichitoitika muteno zvimwe zvausingazivi. Zvatanga indasvika here? Zvakatanga kare zvimwe zvazogara zvichitoitika muteno. But ndawanzwa momuzva wako vachitaura. Istress zvinhu izvo vanenge vachida kuipedzera pauri usatombotya hako tondari zvinopera zvese izvo. Ndari akachiondeka. Baba. Ndaendamuka. Ndatoti gare zvangu pamushana apo ndotoona murora akatozvigarira akarega. Iye ari kupuko Tina? Aenda kubasa ake. Aenda basa? Murora. Waenda ake kubasa? Murora. Hey. Murora, unoona kana uchinetsana
amweni wako izvezvi mwoyo wangu unoshungurudzika zvimwe zvekuti Murora pane zvimwe zvandoda kukuudza. Ndezvekuti chi baba? Murora, handiti unoda kuona? Ndinoda. Ndo zvandiri kudaka, ndo pandafara zvetu pandazwa kumwoyo wangu kufara. Bozi amwene ako, amwene vako. Hai, ndisinawo zvekuita, ndichitombodawo kuti ndirandudzire asi amwene vako vanovava imhiripiri. Ndakafamba ona pari kumwe maprofita kwatakaenda zo. Ende ndakaendeswa namwene wako. Ndakatofamba mwanangu. Kufambira iwewe. Shuwere baba. Neshuwiro yekuti uone. Autodiwo kundoona here dai. Aiwa ndoda baba. Murora wangu. Unozoda kuda nemwoyo wese. Shuwere baba. Unoona mwanangu pane zvinhu zvandakapiwa. Mwanangu, ndoda kuti uone. Mwanangu audiwo kundoona uye. Aiwa ndoda kuona baba. Aiwa ndingafare. Ndingafare shemu. Kana nini ndingafarawo. Unotofara? Ndinofara. Unyepa. Ashuwa baba. Wakutaura manje, wakutaura. Unoona chinja ndakapiwa ka? Ndechekuti iwe ushandise. Mwanangu. Asi kushandisa kwacho manje chinoda kusimbiswa. Chinoda kusimbiswa ka mwanangu. Chinhu chakaita seiko icho chinoda kusimbiswa baba? Kai unde. Murora. Uzoti chandinokufarira ka? Ndikataura. Unobvunzisisa kuti unzwisise? Inge ndichida kunzwisisa. Chinoda kusimbiswa ka? Neni. Handizvika izvi pachikuru. Handisi kunzwisisa. Muri kuti chiko nai baba? Bonde. Beta hangu ndigare ndakadai Mwanangu. Unaini makuru andaita ndakazvitsvaira hangu izvini. Mwanangu, ndikuda kutokubatsira. Wakutoda kutotanga kuda kutondiitira zvawakutondiitira izvi. Unofunga kuti ukaraswa izvezvi ukaenda kudzokera kunogara, unonogara pai? Unonogara pai? Paunonogara? Ndikuda kutokubatsira. Unoona iwewe wandira kuti chichema ka. Ndikuda kuti uone. Mwanangu, regedza. Hama dzakuru dziri unde. Kune kana mumwe chete uri kuziva kuti ari kupiwe ukama hwako? Hapana ndoziva. Unde. Ndini ndato wako kutokubatsira kuti zvese zvifambe negwara. Mwanangu. Ndoda kuti apa ndakuda kunokushandisira munamato watakapiwa ka. Murora. Usachema handiti. Usachema handiti. Ndinokubatsira Murora. Simuka kani Murora. Simuka usacheme. Usacheme. Murora. Murora.
Hello viewers, my name is Gift William. I am the CEO of William Gift Civil. At William Gift Civil, we specialize in building of tennis courts, resurfacing of tennis courts, building of new roads, resurfacing, driveway, car parks, paving, construction of bridges. You can either contact us on +2782 428 1251, or you can visit our website www.williamgiftcivil.co.za or our Facebook page at William Gift Civil. Mai wangu ndozvamangandizvarira here? Ndatambudzika. Ndatambura apa ndioni. Murora. Yarara. Inzo. Sajeme murora gani? Udzikwa nevanhu. Udzikwa nevanhu. Ukaramba uchichema unobva pano. Wakanga notaona kugara. Ndoda kukubatsira. Mangwana chaiche unonga wakuoneyo. Ndoda kuti uone wakuda kuti chikuchemedza ipa pachi hauna kunakidzwa. Aurora. Utongocha. Ausinodzokeredza. Aurora. Murora wangu. Usacheme. Aiwa kakana wakudaro manje tobatsirana sei?
baba inga ndikaudza kuti handizvidizvi ndichaudza mama iwe udotaura na mama kudiko ungatakazviita musiya wasauna kunzwa zvawakanzwawo hauna chawakanzwa sana inini ndikutokuitira futi favor ka ndikuitira favor ukadadadadada kuti ndishenairira ndikuitira favor unozviziva kuti amweni ako haatokude zvachose ndikuitira favor mwana wangu anozongokuona waakuona nozvona sezvo ndinoda kubatsirawo futi uone mwana wangu chake chaanozongoona kuti mira kani muroora kani relaxa chingwedzikama chitewo hausi kuda kuona here iwewo apa ifeva futi ka sakanganwe ka Imi babo ndakuza unoona muroora ndati muri kuita chii imba batina ndiri kutaura nemi ndati muri kuita chii ndikuudza muroora kuti muroora wangu maziso ako ayaka unoona achiona chii babo potential yekuona samuvunga zvamuti handisi kuzviona ndaite ndati samuvunga zvamuti handisi kuzviona ndaitei chandiri kuita ndiri kubatsira muroora wangu saka iwe uchangu saka uri kufa unopopota mwana handiti unounza bofu panapa unounza bofu izvezvi ndinoda kuti mwana wangu akwanise kuona muroora anoona ndiri kukutarisai baba tina ndiri kukuona sezvamuri kuita ndaiti ndati ndiri kukuona sezvamuri kuita musafunga kuti kunyarira kupusa ndiri kukuonai maitina hapana chamunomboti maitina apa iwe ka chandiudza zvako chanditaurira tondikanganisa panapa uroti chiikoyo zvauritaura zviko wati kudi ndakuudza panga usipo ipapo mama handizi kuti wangoendepi asi baba wako so ndoziva zvichiitika panapa iwe urundudza kuti baba vangu inini baba wako shuwa handisiwa wakanditi ndaenda kumuprofita hanzi ndikupe mushonga uyu chichi asi unoda kutsindirwa chokwadi richauritaura panapa chokwadi chaicho ndikutokuudza ka aiwa atofana kuudza moms because ka haiperi mushe nyaya yacho haiperi zvakanaka baba vangu inini tofana kuudza moms manje wakawaudza unobva wandidzinga futi aiwa izvozvo hazvimboitiki iwe uri kuti vanokudzinga iwo munhu anofana kuenda ndiye anozviti baba opamba panapa so haangaiti zvakadaro kanonyepaka ndakambokuudza iwewe kadangokodza maproblems pamba panapa iwe wauzviteerere izvo tasaoni kakagara iwe wakachonjomara chii ichocho chakadaro iwe bvapo mwana wangu agara iwe chara bofu rako chii unoti moms gara pasi apa ndozvongati murore yeye anogara pachituro wakachonjomara pamberi pangu ini mai vako hamenoti zvichaita semumba imomo unototongwa nemukadzi achiri masikatani kuzoti muri mega ndizi kuti anokuita sei chinenge wakapusa iwewe pindura vakazviita kupi wanga uripo here zvinhu zvongoudzwa chete zvinhu zvasingazi ndo zvanobhilivha kune kamukadzi kakwe kakaka ndoziva vakazviita unozviziva sei tinokwana iwe ndowakavazungaira pane mumwe musi wakamunzwa kuti baba wako varepa panapa zvangotanga chite maproblems ese angotanga nekuti kamukadzi kako kakauya panapa iwe wotobhilivha izvozvo zvakadaro woda kuti munhu aparedza musha wedu iwe uripo uchiteerera zvanotaura iwe unozviwanepi zvinhu zvanotaura iwe ndati unozviwanepi urega kuchema pindura ichokwadi chekuita sei iwe ibva panapa zvinhu zvanoita nditombode ibva pano
unotira zvisana basa rese munhu wechirume usaona murume pachina itinasha uchati uri murume pachi ndozvauda kuti imba yako iveyo yakaita izvi uchitongwa nemukadzi zvese zvangotaura ndizvo zvinoitika sezvangotaura ndizvozvo chingobelieve if hapana tinasha ukwanewe iwe ndikunzwe futi ndikunzwe anything chinongoitika kumurume wangu uda kuparadzanisa musha wangu anti murume wangu anything chikangoitika kumurume wangu unondiona ende uchandiguta ndati anything ndati chi ndati anything ndikunzwe usamajoni kuchema chi rega uchema zvenhando apa regera kuchema zvinhu zvenhando ndati ndikunzwe apa wangoya panapa zokonzera maproblems chete pamba panapa kubva musi wasvika pamba panapa tine maproblems after maproblems zvese zvinoterana newe anti zvese zvakaipa zvinoterana newe so kuita kukutera pese paunenge uri ndikunzwe futi uzviti ufu anti ndati chii ndati chii rega kuchema ndati chii ndasamuna kuwaona ndati chii zvona ndikubvunza una kuti vanga vachikutarisa zizo wadi kupindura wadi kutaura anything hauna unyarire papo uchisekerera zvisina basa rese wangu achitozoparadza musha wangu ndikunzwe anything chinongoitika kana kuudza anyone iwaka ndati chi Maitina muri kumboita madyiro erudzi yemagetsi pamba panapa asi mamwe maakutotai kutopa next door mukwanemi ndikwane chimu 3 units ndani kwakambotenga magetsi acho pamba panapa last week ndindakatenga mumashuromu ndindakatenga ndafunga ndati ndaneka 4 ka 5 ndingotenga imi chamungwarongo asi munoda kudya nti kungobvunza hapana munoda kubvunza wava ya ini munondijaira nti munondijaira nti ndaudzwa zvamakaita nekamubofu kenyu ngapa makaita sei musani imi ndati makaita sei musanonongedzera ndizvo zvinotokonzesa kuti ndikurova hapana kwanombondiudza iwo ndachapa kwanombondiudza hapana kwanombondiudza chii chaunotimaiti chii ndati kuita basa rokundirova iwewo usana nenu utodonedza yete yangu iyi ndodonedza zvaunoita ndozvita kuti unyadziswa uri munhu mukuru haunyari so haunyari murume mukuru ndati haunyari iwe wadonedza yete yangu Maitina zvinoiko iwe chii chinoshamsira munhu anobvisira hembe muroora haunyari Maitina sanongedze unobvisira hembe muroora uzoti heti chichinoshamsira paheti murume mukuru atinokwana sotozi ndimaitina ndakunyara ndati zvinyarire wewe nanobvisa heti murume mukuru ndati zvinyarire murume mukuru asina kukwana una zvarinongoita hapana iwaka ndezvako rapandarowa ndakwenda basa nditi it's only for 1 week moms yes son ndaumbaenda nombotsvaga mari aiwa usatya ndiri kudzoka it's only for 1 week and don't worry moms ndataura now moms will take off you don't worry pamutara ndika usacheme muroora ndiripo ini mai vako shikachiwa ndika inausiya nditi
Moms. Alright, mwanangu fambe zvakanaka. Fambe zvakanaka muchengetwe naMwari andi mwanangu. Chirega kuchema mundura. V. Just 1 week ndinda dzoka. Kutsvaga mari anditi. Ndozokona in just a week. Moms ndakataura naMoms. Aiwa hapana zvaunoita. Ndinokuprotecta ini ndomuprotecta. Usatye. Ini ndakuendawo basa. Ndofana kuendawo basa. Ndikasatoenda ndoruruza basa and I'm not up for that. But unodyei akasashanda naye mwana. Zviitiro tiende tese. Hazviiti kwandiri kuenda wacho ka. Kutotora 1 week kure kunongori nemachinda chete unongoziva basa ravakomana. Ndozokona nzokana after just 1 week. Mira, alright. Chirega kudaro kani muroora. Chirega kudaro chisiyafambe zvakanaka. Love you, Moms. Alright mwanangu, ukaramba uchichema haazofambi zvakanaka, chimuregera. Mufambe zvakanaka ungwe. Chiregera kudaro muroora. Chirega kudaro. Chandeumbata. Hubofu wako undikwanire iwe. Nanasi 3 hours. Munarungu watembe ngani idzodzi 2 idzodzidzi. Ndozachiri kwatira nanasi. Ndikutaura newe. Baba wangu shumba imi. Iyembe mwanangu rudeso pasi. Iyembe mwanangu rudeso. Iwe unopengere wewe, unopengere. Ndati iyembe mwanangu rudeso pasi. Kumza doktora, kumza. Iwe ande yuko. Endani koko. Baba wangu imi. Bagetra. Unopengere wewe. Unopengere. That's perfect. That's a good talk. Yes,
Batinashe. Digro mvura. Mama ndakuigirai mvura, baba wabuda. Ndanzwa muchikumbira mvura. Bamba wangu shumba iwe. Wandigira mvura iwe waitora pai. Tasaone zvawakaita. Apa iri kuderera ziya iri kuwira mukapu. Waichera pai mvura yako iwe? Ndaichera mumba mama. Mumba pai, toni. Bucket. Bucket ripi? Handina bucket mumba rine mvura ini. Ai, apa ndomusa mvura muchemba unopengere wewe. Unopenga. Chichi ari kuita icho chichi. Zvakandiomera. Chichi. Last time kusazouya hanziko. Paya pane yaitoitika paya. But munhu kana angopromisa ukanongoita zvanenge apromisa wedwe. Ndakatarisa munhu ngamuona. Ndangoti aiwa zvakandiomera hangu. Pamwe ndatetwa toners. Aiwa, don't worry. Pane yaitoitika paya, but here am I. Okay. Yeah, here am I. And I promised you 5, so I'm going to make it double for you. Oh wow. Ndozvonazoti mapindira ka. Kaka ndo yacho katisi wanhu wacho. At least because ndantone stress. Uya nongobuda nongoenda hapana kana chaanotarisa kuti pamba pane kana kuti tadyei. As long anodhakwa cheta he's okay with his life. Yeah, don't worry. Just keep quiet and listen to the sound. Okay. Oh wow. 1, 2, 3, 4. Keep them coming. 5, 6, 7, 8. Oh wow. 9. And the last one. Yeah. Thank you so much. Wow, I really appreciate. Ooh. Money. Thank you so much. Ndantori pamawana asingatomboita mumba munana chinhu zvakaoma aiwa. Don't worry. Thank you so much, and yeah, I'm so happy today. Anyway, I'll say my deals. My deals are good. Serious? So far so good. Sikamuchadzoka reni futi. Madzokero edu manje anongoita futi saizvo. Zvatanga. Zvatotanga. Don't worry. Maitina. Maitina nati ndiani munhu ari munomu. Maswera sei nemiu. Mundisweredze, munondisweredza mbara mundisweredza kuti. Mamuripa here imi mabuda. Iwe urikuita ikone mukadzi wangu. Ipatsarike kudaruka naye miti. Urikuita mukadzi wangu. Ita easy. Hayo usanduudza zveeasy mani. Batina Mani chinhu ichi. Kwana batina unopengere. Unopengere. Usanduudze easy. Ita easy. Usanduudze easy. Rendi inogara inopana bonoza nobhadara. Rendi udiwo kamboya. Daira iko tire. Chikafu chawadya ndara ukuita sei nemukadzi wangu batina chidzikamekani. iyo sanduze zvechikafu mani sanduze zvechikafu unoudza zvechikafu panapa unoudza zvechikafu kwaboya ukateka chikafu dairai samunoti nobvepi yosati dairai uri saka zvinobvepi uri sewe hapana batina hapana zvamunotaura munongobva pane basa chamatenga murume mukuru mundikwanire ndati mundikwanire ndochipaza chinhu ichi mani unzwa mudara ndochipaza chinhu ichi mani iwe ukuita sei nemukadzi wangu iwo ukuita sei nemukadzi wangu imi baba sinachedzokaikani kwana uko kwana aiwawo zviko zvaondijairira pamba panapa
ndati mukuitei Maitina hapana mukutadza chiri musina kupfeka ndutasaidwa ipamesidhoiyo Maitina ndati mukutadza chiri musina kupfeka radonha chichadonha mbuya ana kupfeka ndati musi Maitina munopengerei radonha mukadzi wangu radonha kwabafu chichauri kuita radonha Maitina vapamberi pangu Maitina usadare ndakakuwana une munhu zvebasa reko iwe muniende ndipamba panapa muniende tingachikafupa panapa wakwaza pampana patonga chikafi iwewe wativisiwa ndatibuda kani buda saka zvaurina mwana wangu chaivo ameno chandire papa usadzoke Maitina usadare Maitina unoziva kuti kwatakabva kure kuma munhu avona matambudziko evanhu Maitina usadare Maitina kwataka zvoshuwa kusvika pazera ratina riya zvoshuwa tichidanana nhasi uno wakundoona kunge wakundoona sezvakaita pana tinashe tinati ndinenge muchengeta mwana wangu iwe sati wafunga zvako zvomwadaura pamba usadaro ndamwaniwe nopengere hauchengeteki baba Maitina uchandifunga chamwandifungi nhamo ini wakambofunga nhamo uchandifunga ndatakambofunga nhamo here ndatakambofunga nhamo here handifungi nhamo ini tarisaungafananza nababa vaya kana ukazvisasa ungazvifananisi fungi nhamo ini mwana wangu akushanda unondudza tanzi haasi kutenga chikafu ndewako ndiani Maitina ka batina akudza ndewako ndiani wakamira dzene uchandifunga andikwanire makuchengetwa munogara pano endayuko benzi remwanu usadzoke futi pano chengetana nemapofu amuchengeteki mimi bofu sadzoke ndatisadzoke futi pano zviizvozvo ndaigirira tinashe gore rino zviizvozvo toti tachioni toti kushaya unhu zvinhu zvinganipa munhu wani zvakandiomera zviizvozvo kudza mapofu woti chimurume chitopedzi chirondo chemurume hatina zvatinoudza kana tatinokombiyuta pano vasati huhure chete zvezvakatosikama zvakaitika pano sipo aiwa zvawakandiitira mwanangu zvakaoma chii zvakaitika baba vako vakatorana nemubofu rako vakatoroorana vakugara vese momzi mako wanza majosi na baba wangu shumba kudai mwanangu na baba wangu shumba ukanzwa ndati na baba wangu shumba unorevesa mwanangu aizve ini ndakamboza nditi na baba wangu shumba ndichitaura zvisipo here mwanangu baba vakaroora saka unoti varipo wamboona imbe dzavomboma ndizvo zvandiri kushaya zvokuti hapana kana saini yekuti baba vari pano hapana chigubhu chechibuku yanzani v hapo aiwa wakandiparira mwana wangu ndave tove nonzi chii mukadzi asina murume anonzi chii izvezvi ndatosingle mother just like that wakura so muroti mutara wakaroora mukadzi wavo wakura so ndatove single mother varipi izvezvo handizi kwawakaenda ini vakaenda vakatutana vakarava pasi vakatutana nemukadzi wako wakaenda ini ndakaona nemeso angu aya kwete zvokuudzwa tina nemeso angu aya vanhu vachidanana ndokudanana ndokuti chiko iwe waita unongati mai vako havadi mukadzi wako saka ndaitaura kuti izvezvi ndati ndichikudza unonditi mama hata mukutamba ndingatamba zvakadaro here ntina ndiri munhu mukuru ini handitambi zvinhu zvakadaro havi muona musikana ndiko kungofamba muchikumba vana tinashe kufamba muchingonhonga hauzivi munhu kwaanobva pamwe kumusha kwavo ndo zvanga akadzingirwa ndosaka kwakakamona murodhi pamwe izvozvi unonhonga mahure ubofu wake unozati wakabvepi ko kana akaroiwa wanikwa nemurume wemunhu ndiko kunyepera ini mai vako imi mamagara musingadi mamagara musingatomudi vi mamagara musingamudi tina handina kana simba mwanangu rekuti ndiswere ndichipikisana newe handina kana simba handina havaenda kuendaini apo wakuende mune tina kuanzani shamwari yadhedhe yayo notanga najei yaanzani aiwa
sene masaura baba wako Jokonia ikoko enda ndo kwandiri kuenda ndrutsvaga mudhara andimati paari ndo pana vhi zvauchazvikwachioneka uko ndo zvakushoka handozodzoka pamweso zvinomusvika aine mimba mawaresa akapera aiwa zviko ndakunombotsvaga mudhara nemukadzi wangu aiwa tokuonai madzoka hani mavarume ndikoko tina enda